Sibusiso Moyo panguva ino ndiye ava the talks pasocial media pachionekwa kunzi panguva ino ndiye ari ngotaura pamusoro pezvake. Vanhu vanoziva kuti vakomana vana Sibusiso Moyo ndo mamwe allies aGeneral Constantino Chiwenga vakalida the coup yemuna 2017, but according kuma unclear circumstances akalida to their death panguva yeCovid-19. People vanyatsa kuti these guys vakarakashiwa zvavo kandi vakatsakatika nekuda kwokuti vakanga vari a threat to the regime. Road was subscribe like what on the bell icon. Tindo pa head link emano poster aiwa mageneral amuri kuona Sibusiso Moyo ari in the front, Anselm Sanyato ari nechekumashure odanyira chiti he was the wind beneath the wings of general, he was the fuel for the engine. They took him out, they were scared of him, they used him when it was convenient. Ndomashoko anobuda panapa vachishowa aiwa masainzi emaheartbreak vachiti aiwa nyika iri kugwadziwa nokuda kuti vana Sibusiso Moyo vanga vasingambotori nguva yakareba sezviri kuitwa nemamwe mageneral amuri kuona ari kachifaiwa naBoomshow Jeza achiti why is it makanyarara, you are the ones who made the mistake na 2017. What are you waiting for to counteract and correct your own mistake? Panapa vanhu vanopindura vachiti they killed my baby lady, those fools. Murimundo vachiti Emerson is a very scary strategist. Murimundo achiti actually this one he had created his own faction with the July Moyo. Some of the generals were not killed by number one but by number two or both, acting jointly to clear the boat of serious potential rivals. Murimundo vachiti Sibusiso Moyo was a man of action. Vakamuuraya neCovid. Ndo mashoko mudanyogwa nemumwe vari kupindawo panapa achiataka vana Anselm Sanyato achiti look at that spy behind him, I suspect he has a hand in his Sibusiso Moyo Sudanese. Mashoko atotogone mumwe atakawo vana Sanyato. Murimundo achiti now you catching on, no offense intended. It's now worrisome to be a general in our motherland. Ndo mashoko amuda togone vanhu vari kugwadziwa aiwa nekutsakatika kwakaita mageneral kunoko kunzi panguva ino the regime yaitoziva kuti vakomana ava mathreats ende vaitoziva kuti nedrama ravaida kuita vaida kuisa zvigananda vana vekinochivayo these generals vanga vachazoijamuka. Tidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndangome section menu zamafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.